Ndinyore ngekere. Ndinyore number. Until for Luma. But I did Zima. What is my phone? Hesi varaidzo paradza. Hello paraidzo. Hesi mai manu. Mai melo murisei. Mama peti murisei. Taskwera maskwera sei noku. Queen hello. Hi guys, chingo tega wako, vauya vasipa avapo. Just take wako, chingo tega wako anouya, chingo tega wako anouya guys. Just take wako anouya. Hesikudzai. Tega wako anongoya guys, chingo dedza vako asipo hapo varipo tongodzilani varipo ivavo. I was so tired guys. Nasingadi kutomboita live but ma inbox yazara. Nekuti sisimeli koma Christmas presents. Ndazvimanikidza kuti ndiuye ipapa ndazvimanikidza nanchiti ndozoita asi ndikuona kuti vatoita vakandimanikidza because madays ari kuramba achifamba ende tiri kuramba tichingoprolonga. Precious ndeipi yese Primrose kwezvamatosimba nobutsilo ikwana iyo kona gara ndakangosimba iwe ndagara ndiri V60 V6 V8 chigagwaigwa chaiko unondita mushoma. Yesi tatenda yesi bopat vakumana mazita enyu muri kuchinja haya kudzi uri sei Cecilia zviri sei. Thank you bara, thank you. Chanasi kuri sei guys chingodedza vamwe dedza vamwe tisvike pa 250 ingodedza vamwe tisvike pa 50. Ethel ndeipi Christine kuri sei ledza vamwe tisvike pa 250 guys. Lista chinyangira uri sei Martha Mahleza uri sei. Junior Munongi uri sei. Hands holiday glow. Thank you. Oh, ndiri chigagaigwa ini chinoshaisa vanhu hope. Chigagaigwa chinogadzirigwa pasi chigadzirigwa nyaya. Chigagaigwa ndini pano uchede chimwe chipi ini kan ndiri chigagaigwa ini munhu anogona kuti akatoclaima anondiziva asingandizivi kani akasangana neni paFacebook apa. Chigagaigwa iwe usatambe iwe uno mapisa rema ndini zvewe ndini nanopisa ini ndini nanopisa ini rimapisa rema zveni ndini chigagaigwa chacho kuona munhu anenge asingatauri kuti mela anoziva meli munhu iyeye hamunzi anenge achigara taundi yekupi nokuti munhu wese anondiziva ini munhu wese anotoclaima tanotondiziva chete pahopo pandofa vanhu vachauya vachitaura kuti tomuziva vachimira pari kugongwa vachitaura kuti tomuziva regai titaure pamusoro pemukadzi uyu nokuti chai guys tasara ne5 people hanzi mazivheri chaya ndakanetsa but unoziva kuti ndakanetsa but ndakaona kuti madhayaris anetsa nenyaya yekuti tiri kuda live yemachristmas presents ikatega ndichingoya 2 tasarigwa ne2 guys tasarigwa nevanhu 2 chipo vana chipo 2 apa muri sei. Hesi Roslyn muri sei Shamiso Mucheri takwana guys. Maswera sei komanheru mamuka sei makadiko kumatima nenyika muri sei guys. Salimonani ninjani Dumela muri sei ko hama dzangu muri sei aiwa ndatingatisanganei sisimeli diaries vari kusama love ini ndiri pano handisiri ini aminoti ndi admin upi right. Ndinokugamuchirai pachinongwa chezuva ranhasi guys. Ndichiti handina kuya nenyaya yakawanda izvo zvina foni yangu yanga isina bhatiri yapera bhatiri masikati patachita topaya dzese saka izvinangoita bhatiri rekuti harina kuzara rekuti tingoita nyaya yemachristmas presents iyi ipere and then tiwane kuzorora. Handiti ndo zvandangoitira izvozvizvi but guys anyway regai tingopinda tichitaura kuti takataurirana panapa takawirirana tikataura kuti tikutaura nyaya yekutengerana machristmas presents. Handitika kuti mumwe nemumwe yesi yeu chirega ndichitanga ndingazononoka but ndikaperazve nokuti asina kusara saka takawirirana kuti semadhayaris we are going to have a Christmas presents ekutadzana rudo. Handiti munoziva because being here of course I know kuti vamwe vari pano havasi pano ne good intentions, that is obvious.
tinavo vamwe vanhu vatinenge tichiona hedu kumastreets uko and then wongonyarara antimaona wongoti hameno uchimuona pano futi womuona that one is very common anditi havasi munhu wese ari pano anenge aine chinangwa chake chakanaka anditika asi kana uripo pano toda kungoti toda kufamba nenyaya yedu yeprogram yemadiaries yatakati yaita zvemachristmas to show each other love whether kana usinawo rudo aiwa iyo ndeyako iyo isi hapana patinokwana anditika vanenge vaine rudo vachonawo aiwa ndongoitadzana rudo anditika find somebody else anditi is trying to connect you to a different person wausati wambotaurawo naye paupenyu hwako kuti umbotaurawo naye uchimutaridzawo rudo anditika kuti aiwa sha tinosangana koko page kudairies kwachona kwedu kudairies ndakuzenga ti page harisira sisimeli we are all my diaries anditika pasina imimi hapana diary anditika saka kungoti mhoro kune umwe aiwa pakuchatanga kupotengerana mapresence papo makuita relationship yenyu makutofamba mese makutotaura andimaona makutoziva nawo anditika pamwe kuda makambotukana pamwe kuda makambotsikana konzi zvichida pado wakabatira munhu grudge 6 years ago andiona wakamirira the right time yekuti udi utaure anditika saka pamuchaconnecta paya muchitengerana mapresence anditika mubva madi mataurana nyaya dzenyu kupi kuseri koko kune andini indoziva hangu uchinzi izvo nokuti zvinogona kuitika izvozvi kuti I can pay you nemunhu wakambotsikana naye konzi kudhara imwe pati yakatokanganwa andika imwe pati haina kukanganwa it happens zvinogona kuitika andimaona asi chandoziva inini a class somebody munhu anonzi ari class anditika kana wakatsikwa konzi kuti wakatsikana konzi wakamakana nemunhu mapeya right now anditika ndotime kuti uchada but yo bhururu wangu iwewe sisi wangu iwewe kana kuti iwewe mufana wangu unozvitenda kuti wakambondidai ukadai that's how a classy person handles him or yourself right ndo vanototi vane class you might not be having any cent usina kana mari but the way you handle yourself and the way you portray yourself in front of multitudes of people in front of the world antika ndo inonzi class does not necessarily mean kuti une mari no you can have lots and lots of money dzisina vanhu vakawanda but class uri classless uri zero nokuda kwehunhu chinonzi munhu chinonzi munhu ndogara nchikudzai andimaona chinonzi munhu I always tell you that saka unogona kuchiti classy antika asi usina hunhu hauna class you are just a classless munhu asina kana ndibasa rese plus panyaya idzodzi dzemaclass dzigaiira kudza chimwe chinhu one zvinoonekwa nevari mucompetition vaya vasiri mucompetition havo ufa wakambotarisa class yeumwe munhu kana kutsvaga kuti munhu azodai because hatifi takafanana paupenyu ini handina yakakwana ini vandodzikuda vandoza nemari asikana inohlisa inotenga chaiyo you never see them achiti ini ndeclass tisi tototaura isu kuti ende vava ya hanimaona plus gai ndichirega kutaura hangu alright nyaya iripo ndeyekuti guys handei mberi saka I hope hanzi ndakatwana simeli lespe ndiyani akatwana nenu hai nhema dzako Judy right saka guys nyaya iripo ndeyekudai so I hope kuti pana admin ari mucomment section andibatsirewo pana admin here vedu esiyai nyaya yekusimba mari kusimba chikwe ndakana ndakasimba ini pane vari mucomment section here admin andibatsirewo kuti tite pay people so that tisakangane because ina handina bhilo handina bepa andimaona handina pen handina bepa rekuti ndinyore kuti nhingi nanhingi handitika but kune vakauya nezvichemo vakataura kuti izvo mukatipeya nevamwe vanhu vanenge vari kuafrica isiri kudiaspora munhu ari kuafrica anogona kuzotadza kuti atumire chinhu kuamerica kana kuti kuuk anomaona kana kucanada then pozofambiswa sei ndikaona kuti somehow is true so zvinogona kuitika ndezvekuti kune vanhu vanenge vari munzvimbo imwe chete kana kuti yeuk but musina mbovhera makataudzana anomaona musina mbovhera makataudzana saka ndo vatechida kuti titepei ivavo muri kunzvimbo yose yeuk mose kuti it's easier kutransporta chi mapasiro enyu handitika ndakataura nyaya yemapasiro ndikati nyaya yepasiro guys it doesn't necessarily mean kuti chive chinhu chinodhura and something that you can afford as I said earlier on why I talked about nyaya yeclass handitika unogona kuve uri munhu weclass iwewe wapuwa munhu handitika takupa munhu panapa iwo wopa munhu chinhu handitika because une homo yakati simbei handiona munhu wawapeyiwa naye uya yaka pakudzosera ka haanawo ndisisimeli andozvitambirigwa havana kana chinhu vanozvigarira mukuku wavo kuSouth Africa antimaona havana chinhu vogona ngokutengerawo kamhingikiri
inonzi sunscreen andimoona kusiya kuwana kwedu kunosiyana anditika tambira nerudo because havanawo sisimeli ndo zvavakwanisa izvi. It's not about showing off to one another. It's the thought that counts. Rudo ndo watiri kuda. Kuna mumwe munhu anenge ari kwagugokwe cheko pano anogona kupiwa nemunhu anenge ari kuHarare. Anomaona ari kuHarare otenga a very beautiful dress otumira munhu ari kugokwe. Okugokwe haana hake. Pamwe achataura chishamwari ini ndine bhakedhi rangu renzungu ndoda kutumira. Please embrace it nemwoyo une rudo. Ndo zvaakwanisa. Haana hake mari yekuti akutengere ingave lipstick cheche kana kuti anotenga lipstick kana kumbare uku gamuchira. Ndo yaakwanisa is the thought that counts. Rudo, love must come from within. Rudo ngarubve mukati. Ngarukurege kuva rudo rwekunze. Antimaona. Saka ndozvanangoti nditaurewo izvozvo. Saka please musazo expect kuti kana uchinge watengerwa chinhu chihombe watumirwa chinhu chikurukuru nomwe munhu wo expect the same thing kuti chiuye. Mawaniro edu akasiyana. Unotogona kupeya neni sisimeli wo expect sisimeli avana animozati sisimeli avana kana chinhu zvitambirigwa. Avana kana chinhu sisimeli vanongoriwo zvondoro dundururu. Avana kana chinhu. Saka usazo we don't. Usazo expect achi zvapamusoro ndokupawo chandakwanisa. Anditika chinoenderana nawo nemwoyo yangu iwe ndo chandokupa. Saka takuchitanga manje. Anditika right. I think guys ndokumbira kuti zvite easy nyora location. Nyora location yekwauri kuti zvititire easy kupeya. Nyora location yekwauri. Nyora location nekwauri kuti zvite easy kuti zoti ningira ningi. Admini muripo here. Right. Lorraine Mukundu ndakuona wati Jobek ndokumbira uite pay na Kiki pachiera. Lorraine Mukundu Kiki pachiera sanganai ku inbox. Kiki pachiera muri Jobek mese. Lorraine Mukundu ndokumbira musangane ku inbox. Andichika mazvinzwa here Lorraine na Kim ndosaka ndati admini vari kunyora here. Okay, no, Flo, right. Flo chikona mombe. No, we are not doing that. Flo chikona mombe, I understand very much what you are saying, my sister. It's coming from a good place, but munariku Zimbabwe umwana gona utozonyara kugamuchira asina chako akupa uchero chakupa ichocho, receive it. Chakupa my chagona kupa Flo, my sister, receive it, right? I'm looking for somebody ari ku Zimbabwe, guys. Ndukumbira munhu pane munhu ari ku Zimbabwe here. Sibongile Marimu hanzi Rustenburg. Sibongile, are you in Rustenburg though? Serious? Alright, mira ndibopedza na Flo chikona mombe. Ndokumbira munhu ari ku Zimbabwe. Pane munhu ari ku Zimbabwe here apa? Pane munhu ari ku Zimbabwe here? Pane munhu ari ku Zimbabwe here? Admini muripo here apa? Pane munhu ari ku Zimbabwe here? Ndikutsvaga munhu ari ku Zimbabwe kuti ndisakanganwe. Pane munhu ari ku Zimbabwe? Ndikukumbirawo ka Zimbabwe, comment yeku Zimbabwe. Ndikukumbirawo comment yeku Zimbabwe, guys. Comment yeku Zimbabwe. Inongoti munhu anongotaura ndiri ku Zimbabwe. Pane comment yeku Zimbabwe here? Varipo here Mama Selina? Right, Peter Lion ndokumbira ubate Peter Lion ndokumbira uende ku inbox kwa CC Flo. Ndokumbira uende ku inbox kwa CC Flo chikona mombe vandaka pin up. Peter ndokumbira uende ku inbox kwa CC Flo. Enda kuna munhu andaka pina CC Flo chikona mombe. Ndokumbira uende ku inbox kwavo. Andika Peter enda ku inbox anzi I would like to be varuda ava kupewa nari ku Zimbabwe, but if havasi kuda anything in return kubva kwauri Peter, but if you can afford to send something ku diaspora kwavari, get something, but if you can't, it's fair and fine. Ndokumbira uende ku inbox kwa sisi vako kwa sisi Flo chikona mombe. Peter enda ku inbox wazvinzwa here, enda ku inbox kwa Flo chikona mombe. Okay, varipo andiselina chibva imanyora Flo chikona mombe Peter. Flo chikona mombe Peter. Anditika Flo chikona mombe na Peter, right? Tina mkoma Gordon Changata.
mukoma Gordon Changata pa UK, right? Mukoma Gordon Changata pa UK, ndrungononga ndanonga chero. Mukoma Gordon Changata pa UK, right? Mukoma Gordon Changata pa UK, ndokumbura mubate lori anonzi lori kurebu ushu. Lori kurebu ushu. Akanyora kuti lori kurebu. Mukoma Gordon ndokumbura mutore lori anonzi lori kurebu ushu. Batai lori ndokumbura wenda ku inbox kwa mukoma Gordon. Amuzivani vani mimi amutaudza baba mufa wotonotaura ku inbox kwenyu koko. Right one. I'm trying to disappear and pin up. All right. Mukoma Gordon lori. Mukoma Gordon na lori. Batana excel. Anditika ngashungeta zvima presence chat. Guys, ngashungeta zvima presence chat zvova zvapera. Right. Molini Macheka esisivo. There's a lot of comment from Marat. Ndanonga kudara tembeka but ndichakupay. Don't worry, ndichakupay. Molin Macheka. Pretoria kaindrutsvaga Pretoria apa. Molin Macheka, right. Molin Macheka enda ku inbox kwa Yolanda Dliwayo enda ku inbox kwa Molin Macheka enda ku inbox kwa Yolanda Dliwayo enda ku inbox kwa Molin Macheka, right. Takutopinda pa next Queen E Hadasa ndokumbura uende ku inbox kwa star makazvarwa. Queen E Hadasa enda ku inbox kwa star makazvarwa. Sangana ku inbox na Queen E Hadasa. Anditika, right. Precious Maponga ndakutenda ne line so. Rambai mchingonyora Precious Maponga. Anditika ndokumbura uende ku inbox kwa Veronica Tawana ndokumbura uende ku inbox kwa Precious Maponga. I hope muri kunyora pasi. Precious Maponga enda ku inbox kwa Veronica Tawana. Veronica itawo the same. Antika mese muri ku Pretoria. Pando misa ma comments phone nation via 10. Wonewo Satan ari kuisa angry face. Iwa Satan atichombotyiswi newe because uri zizi risina nyanga. Satan dzikama unongoya uchikanda angry face pakuita chinhu chakanaka. Patu kwa munhu wambona pachitauka zvinyadzi. Wambona pachiti kwa munhu pano. Shongongo ine demon rakuzisa angry face Satan. Kibvasire kwedu Satan atina nguva nemasatan isu. We don't have time for the devils. Right. Star matapedza pana stand tika Anna E Kandeya ndikutsvaga Zimbabwe apa. Anna E Kandeya andisikuona varume andina kuona varume tembeka andina kuona varume sofa. Anna Kandeya all right. Fufu soko Anna Kandeya ari ku Zimbabwe. Anna Kandeya enda ku inbox kwa Fufu soko vati vari kuda kublessa one in South Africa and one in Zimbabwe. Hands I don't want anything in return. Saka Anna Kandeya ndienderewo kuna Fufu soko. Anna Kandeya enda ku inbox kwa Fufu soko anditika and then tikuda one ari South Africa futi aenda ku inbox kwa Fufu soko one ari South Africa, right. Blessing Betse enda zvakare ku inbox kwa Fufu soko makwana 2. Blessing Betse enda ku inbox kwa Fufu soko. Blessing enda ku inbox kwa sisi kwa ningikiri kwa Fufu soko unodi munobatana ikoko vati vari kuda kublessa one South African one ku Zimbabwe and then mubva madi mo avasi kudavo anything masji unopiwa nzungu nedovi indava so andimaona, right. Takudzwa Chandiringa iPretoria. Takudzwa Chandiringa iPretoria, right. Takudzwa Chandiringa
Takudzwa chandiringa ndokumbura usangane na Alice Zuze. Alice Zuze sangana na takudzwa chandiringa. Alice Zuze enda kuna tafadzwa chandiringa. Enda kuna tafadzwa chandiringa Alice Zuze. Andika kana kuti tafadzwa chandiringa enda ku inbox kwa Alice Zuze. Muri ku Pretoria mese muri 2. Andika Etho Matibiri. Etho Matibiri. Etho Matibiri, Etho Matibiri, Etho Matibiri. Etho Matibiri ari mujobek. Etho Matibiri, Etho Matibiri, Etho Matibiri. Etho Matibiri. Etho Matibiri. Right. Etho Matibiri ndokumbura upena Viola Musiwa. Etho Matibiri. Can you please pay with Viola Musiwa? Viola Musiwa chaga Etho Matibiri. Uende ku messenger kwake. Enda ku inbox kwa Etho Matibiri Viola Musiwa. Kana kuti wewe enda ku inbox. Enda kuma inbox munopedza muri 2, right? Regai ndidzokere kumusoro tionewo. Sara uri kupi wangonyora kuti inini una kunyora kuti uri kupi? Zvakuitika panapa mukochembereso ko vaita kwaije kwa panapa. Yo. Right, apa ndapedza apa. Miratoni. Kudzaiziya yana kunyora kuti ari kupi, right? Susan Chando. Pretoria futi. Don't worry, ndichauya konchadzokera kuma comments ese. Susan Chando. Pretoria Susan Chando. Susan Chando. Ndotsvaga umwe munhu wePretoria panapa. Alright. Right. Maybe ndiri palive. Alright, iripo. Alright, sharp. Susan Chando. Mira pane vamwe vari kusazo kusenda mamessage miraitoni. Susan Chando. Alice, imboenda kune munhu wandakupa first. Alice, imboenda kune munhu wandakupa first. Dress rauri kuda kwandiri rinouya. Ndinokupa but chimboenda kune munhu wandakupa first. Imboenda kune munhu wandakupa chete. Kune munhu ari paPretoria here apa. Handisati ndaona munhu ari paPretoria. Yokwi, naye mwari. Ndinoti yangu Sisi Melly bless me. Right, Brenda Lusiga. Ndokumbura wende kuna Susan Chando. Brenda Lusiga enda kuna Susan Chando. Susan Chando enda kuna Brenda Lusiga. Guys, kana takudeedzai mave tu chitoenda ku inbox mubve pano. Toda kuona manamba achidzikira apa. Kana ndatokudeedzai muri chitotanga kuenda kunotaura muri tukuseri mubve pano. Chitobva ipano kana ndatokuti ningi indai kuseri mubve pano. Kuti ati manamba tione kuti manamba rotoderera apa. Animaona. Saka Brenda enda kuna Susan munotaura. Anditika enda kuna Susan munotaura. Enda kuna Susan. Right, kudzai ziyai ndokumbirawo utorane na Yeukai Makuvaro. Kudzai ziyai muri Cape Town mese na Yeukai Makuvaro. Kudzai ziyai Yeukai Makuvaro. Please invite pano muende ku inbox. Chitoendai ku inbox. Botswana Lois Pagiwa. Right, Botswana. Right, mbona Botswana. Gatingona kuti apana vakateedzana here. Kudzai ziyai ndakupa munhu. Chitoendai. Right, chitobva ipano muende. Hanzi ni mama ndipa ndakumushaya. Yolanda. Zita unaro 1. Zita unaro. Ingotaipa sero rinobuda. Standa kupaya ndati munyore pasi. Zita munaro unyora pasi vote ukatotaipa sero rinobuda chetero remunhu ye. Rinobva rabuda. Miuka tiri kuda kuti utore munhu wausingazivi umbotanga kuitawo interaction nemunhu iyeye. Anditika tiri kuda kutore munhu wausingazivi. Ayanda Malombo ndokumbirawo uite pay. Ayanda Malombo ita pay na Sara Matambiko ita pay na Ayanda Malombo.
Ayanda nasara endai munosangana kuseri please endai chibva ipano munosangana kuseri chitobva ipano apa muinde kunosangana kuseri itobva ipano munosangana kuseri guys tindingobvisa noti ndikaramba ichingobaya runguramba ichingotena kamera anomaona right. Catherine Chuma ndokumbira usangane na Pascalia Tinashe. Catherine Chuma Pascalia Tinashe. Catherine Chuma Pascalia Tinashe. Right. Vimbai Mashava. Alice wakutondi disturba imbomira ne comment yako address Alice wakutondi disturba chimbomira mukuramba muchidzisa ma comments ka ndakuto disturbeka Alice ndinozviziva kuti wakati ruda address rimwira wakaona ndinaro ndinokupa chimbomira kuramba chinyora ma comments wakutondi disturb ndakutoramba ari kuramba chidzoka indiri kuti vateta taura chibva ipano. Okay, anzi na Lori ndichagrewo want to bless in South Africa. All right. Ma comments acho mamanyira ari kuitaka handisi kuziva kuti zviri kufamba sei ma comments mamanyira ari kuitaka. Yo, handichatozivi ma comments aya mamanyira ari kuita paka ndakutoperegwa miraitoni. Ma comments aya mamanyira ari kuita. Right. Sarudzai gangarakwe. Ndokumbiro ma comments aya kai aiwa ina andichazivi. Makumanyira kuti ma comments guys tingatovata pano zve guys. Tingatorara pano mamanyira ari kuita ma comments aya ka aiwa tingatorara pano zve guys. Admin ndokumbira munyore mastai vanhu nekwavari. I think that would be easier. Tozokana kuti mukasanyora tozogara pasi minemi tovapeya based nema comments avo then tozongopina apa tozongonamira apa kuti ningi naningi because atingarara pano zveshuwa tingatorara pano tozongovapeya tega kuti ningi naningi toposta takatovapeya kudhara. I think that would be better guys. What do you think? Ngatise musoro pamwe chete 49. What do you think guys? Ngatise musoro pamwe chete because tingatorara pano azvitere kuti tinyore mazita zvamanyora kwamuri imimika isusu todzokera back kunotevedza ma comment chinyora 22 vanhu then tozongopostirai kuti ningi naningi. Hanzi I want to bless Lorraine Mukundu. Teresa, you are welcome. Lorraine Mukundu aripo erapa. Hanzi I want to bless you na Teresa Muroiwa. Riganditopina kuti pawana anonyora. Right. Lorraine Mukundu wacho aripo erapa. B Sims hanzi ndiri gweru. B Sims iri kugwera here. Pane munhu wegwere apa. Sure, zviri nani tidaro guys. It's a challenge, sure. It's a challenge, guys. I don't know. 419 square. Ndipewo pfungwa dzenyu totasei because zviri kuitika mu comment section ka andicha understand. How about tigare pasi totoera ma comments enyu manyora mumwe nemwe kwaari antika then tounyora pasi ningi then toposta munongana ipapo. How is it guys? Number ndapina yekuti mufoni 419 square kuti muri kufungawo sei kuonesana panapa. Kuonesana. Ininiwo apana wandino inini right guys. Inini apana wandinoziva ari mu Rustenburg. So far ndangona ma comments apa most of them I don't know them. Andivazivi andika ndingatodawo kumbonongawo antimaona ndingatodawo kunonga asi pane ghost randoda kunonga rinotituka every day randoziva kuti ndakariwana riri mu Rustenburg. I'm buying you a present and I will deliver it where you are staying out of love. I'm going to do this out of love. You are a ghost that has been saying a lot of things about me. I've never met you. I don't know you. As far as I know, you are from Mutare. I've never met you. But I want to buy you a present and I'll deliver it to your doorstep. Ndishaya nayo in person. Out of love. Saka ndisi zoti toita sei. Guys, 419 go pfungwa dzenyu. Sibongile ari kuti ari mu Rustenburg. Aiwa, kune ghost but behind the ghost there's a person and I now know who the person is. Andika. So I want to give you out of love. Antimaona, it's out of love. Kungosvika pamba pake wose zvinoda kutopaziva. Ndosvika ndati makadi kuvasikana, handimondiziva. Aiwa ndauya ne Christmas present kana muchida kana musingaidi tsvakaiwo kupawo. Anditimaona, murudoka. Handikunonzi kill them with kindness. Ndozvatikuda kuita. It's coming from a good place, guys. It's coming from a good. Ndakanganisa here, guys. It's coming from a good heart, a good space.
kill them with kindness. And if I wanted guys kufumura ngati ndakatoenda kuzati ningi, but I've never done that. I just told you the last time ndikati ndaziva mufunge, but and it shows maturity. Dog no kuita classic kondo ino class yoyo. Saka musa ndiri class, ndine class. Right. Hanze kufona dziripi? It's 064 yoya. 064. 064. 064 exactly, Abby. I am just, showing love. Kuti no matter wakandita zvawakaita wakataura zvausingaziva about me, you don't know me, you don't even know where I stay. Guys, munozandire dambudziko one inini rinondinetsa. Do you know kuti if I am to die today, andina munhu anomira parufu rwangu achitaura kuti ndanga ndiri friend SIS MELLY, I know her. Ndopika namai vangu vakafa kudai pachuru. I don't have anybody anoyakamira pala parufu rwangu achiti ndandiri friend yavo mai ava ndoda kutaura nezvavo. Andina kunotonongwa vari mucomment section ndo vachanongwa. Hello kola. Maswera says SIS MELLY. Ndaswera waswera sei yako? It's right. The nyamataura is okay kuti munhu ngevanhu as ma admins then mozoma tempa mozongosindaka one because somewhere zvinozofila kunge mukutarudza vanhu ofisi makoments anekufamba fast. And also I wanted to ask kuti ko isusu vamwe vanenge vasina kuvekupeya but we want munhu because I was like sending uri kupi kola? Mpumalanga. Aiwa, Mpumalanga variko ndotoziva vandotaura navo kuWhatsApp vari kuMpumalanga. Alright, so thank you very much. Ndaisa comment yangu because I'm in second. Lokwanza batana nemunhu ari kusekunda Kinroad or Ibenda. Alright. Aiwa, zvawatoti Mpumalanga Middelburg Mpumalanga anoziya. Oh, okay, but to make a distance, Aiwa, it doesn't necessarily mean kuti musangane kakola. Iwa munhu ari muarea mako, it's cheaper kumutumira chero nePep store, it's 50 rand. Antiwaona. That's the idea. Unogona kumutumira wako pa address pa otumira onechi nePep store, it's cheaper. Antiwaona. Iyo otumira than ndikakupa munhu ari ku UK now. Unozati kutumira kana kuti tongoti perfume avasi kuida ku UK anti. Toti uri kutenga chi? Toti watenga kana toti watenga a pair of shoes kudzinde ku UK. Dzinokurovera times 4 mari watenga nayo dzisvike ku UK. Saka rather munhu ari mudhuzo kuti 50 rand iyo unokurukoza ukadi ukasendera munhu. Alright, SIS MELLY maita basa. Thank you very much. Kana wangonyora kuti Mpumalanga chete isusu titoita basa rekuti make sure kuti tapinza. Antiona hesi rice nyika dzino mazano warova wangwarova rice. Anoona. So guys, pane vere vamwe roda kupa pfungwa dzavo tinzwe. Pfungwa dzavo tinzwe rigaitinzwe. Kola hello. Maswera sei? Alright, mkoma Godwin. Mataura eni? Chikatanga on a clean slate. No be written on the screen. Munhu anonyora zita rake chairo rekuti anoapia paFacebook kudaro kuti munhu akaenda kuinbox akanomutsvaga anomuona. Zita rake chairo raari kuyuza onyora nzvimbo yekwaari, and then we just leave the screen running vanhu vachingokomenta name place and then tozocompile a list out of that, and then we come back with a full list. Okay, no problem. No problem. I think chingano because chandatoona iye tachida kuita ibude because pane ma comments amanyira ari kuitaka pane vachasara and inozova ezifu maybe tasarudza vamwe tikanonga vamwe tikasiya vamwe kana kuti vamwe vanogona kuzodzoka rututu kuna vanhu vane accounts tutuka vodzoka ruviri of which that won't be fair. Saka mukangoti pa screen 30 minutes kunyangwe musingataure henyu munhu nyora zita rako chairo raunoapia pa Facebook so that munhu akauya kuinbox anokubata zita rako neplace of where you are and you leave it running probably mopin that comment pasi kuti name and place. Okay. Name and place, and then you leave it running. We give it 30 minutes or whatever time you want. When wachingo lista zita nekwavari, and then we can go back to it and list and pay accordingly, and then come back with a paid list. All right. Thank you very much, admin. Thank you. Okay. Right. The admin avauya one ningikiri nepfungwa dzavo. I mean, not say guys in comment section, how do you see this idea?
toita ndiadmin andaona umwe admin achifona futi regai tinzwe kuti vari kuda kuti chiyo. Guys, ngatiise musoro pamwe chete panapa, tinoisa musoro pamwe chete. Panapa toisa musoro pamwe chete, tiringoda nechekuti vanhu muchiwane rudo. Admin, maswera sei? Maswera kana maswera vese. Taswera. Oh, I know that you have explain context under why we decided to do it and how we want to do it. Okay, go ahead. Confusion. Go ahead. The idea taka formulate idea secret santa yangere kublessana but it's really reciprocative. So tichaga munhu are within an area iri yauri so that it makes it easy. And it saka I think main confusion yatangira pakuti nofunga vanhu vanga vasunzwisa the whole idea because vamwe vazenga vakweva kuti aiwa inini I don't want anything. I think if you don't want anything that's fine. But at the moment what we are trying to do is we are trying to pay one. What we want is we want pays kuti munhu kana akati ari kujobheka upewa nomwe munhu ari kujobheka. However, if you feel kuti wewe you still want to bless more people than one, that's still fine. Look where either our group or through your WhatsApp message what is emailing to check or someone are South Africa we could bless as well on top. Because if you write it pa Twitter shema pe you go zakondresa kuti kubva kwaita 5 or 10 people vari kuonera makomment kuti bless me zakondresa kuti first you want this thing zakuita kuti paite confusion. Okay, all right, no problem. Saka I think let's go neyataurwa na mama yekutanga yekuti vanhu ngavanyore zita rake riri paFacebook chari chairo nekwaari, and then tozvipa 30 minutes ka tiri pano vanhu vachingonyora chete, and then isusu tese manje tozogara pasi takukombaila kuti vekunzvimbo imwe chete naningi naningi kwakuzoposta pano, then vo vavadi vosangana kuseri uko vodi votaurirana. Then kana paine vamwe still who want to give more than one, and it vanokwanisa kudada foot agraph pane vamwe kana paine vanenge vasara vekuita additional. At the moment ngavambomira kunyora apa because rukonzeresa confusion. All right, okay, thank you admin. All right. Right, hanzi na Duchess Moyo, thank you very much. Hanzi I will buy for Kuda and Kelly. Hanzi na mama Duchess Moyo. She wants to buy a present for you and for Kuda. Animaona. So thank you very much. Anyway, the guy. Saka guys, let's start now. Zita rako nekwa uri. Zita rako nekwa uri. Hanzi. Kana uchida kutengera more than 2 people or more than 1 person, you are welcome as well. Antika unongonyora hanzi wozongoya ndokumbira onda ndini wane vanhu 3 kana 4 vari kusatatu vanhu vari kuZimbabwe kana vari kuBotswana andimaona, and then wodi kana ari kuNamibia then moita saizvozvo anditika you are more than welcome kuti utengere vaunokwanisa. Chero kada kutengera 50 kana uchikwanisa it's up to you, kana uchida kutengera 10. Saka guys chitanga izvozvi andimaona. Lorraine pane munhu ambonyora kuti ada kutengera I want to buy for Lorraine Kundu atonyazonyora zita rako specific andiwana. Saka but ndichazodzokera musanyore zita reghost please, do not try it. Kana uine ghost account then tough luck, we are not taking my ghosts, we are not taking any zita reghost account. Zita rako riri paFacebook rakushandisa antika then kwauri andimaona, because maghost atitowanani nawo. Handiziva nganga dzine maprofita dzinonyepera vanhu kuti mele anoshandisa maghost. Chwa chandotla kutora fair kuti ndozoita zvemaghost kana ndoida kuma inbox kwanu kuti indai munotukani. Come on guys, you take me so low but anyway all is well. So guys, itai kuti muningirire munyore kwamuri nemazita 30 minutes zvichirana antika 30 minutes zvichirana, no ghost account. Tikaona ghost account warinyora apa risiri paningikiri pa uyu isiri Facebook name anditika my general. Kasi munhu achizokutumira nokutumira chiti my general here pasuro my general asikana chero uri ghost yako risina ari pamuromo kana kuti ghost isingatukani nevanhu. Kasi munhu achida kuzokutumira nonyora here kuti my general anenge achida kuzonyora zita rako kana zine address zvikarasika unokwanisa kuzvitrace anditiona. Zvino kana zvine ghost zita rekuti my general unotrace kuti vanoyoda chitupa chako chakanzi Mary iwo wakazviti my general obva vati hausiri handitiwaona.
Saka chingonyorai guys, chingonyorai. Inini what I want to do, inini Christmas present yangu yandoda kuita guys, inini hangu nyorai musatera zvandikutaura ingonyorai. Inini my Christmas present is ndikuda vari mu Rustenburg andikuzivi, and I think vakawanda munondiona nchingodarika but munototya kana kundimhorosa kana kuti munotya kana kunditi makadi yenyu sisimeli vari mu Rustenburg anditozivi vanhu vakawanda vari mu Rustenburg vari pano padiaries. Ndinokumbirawo kuti muye ku WhatsApp tirongewo date randoenda nemi kulunch. I'll pay for that lunch. Ndongoda kuti vari ku Rustenburg vese ndo Christmas present yenyu yandiri kukupai, because I don't know you guys. Anditika atizivani pamunongonzera nchidarika mungoti vadarika pasimeli tavaona, but kuti muntu mhorosa sati wambondimhorosa handimaona. Saka chiuyai ku WhatsApp kwangu, uyaiwo muti ini ndiri Rustenburg, toronga date redu seRustenburg, titaka WhatsApp group kedu, tosangana kwatosangana, toheva lunch zvakanaka nakatigere pasi tichizivana kuti mangwana ukarwara yodzime ekoni ukarwarawo ndozoti uri pakati, ini ndikarwarawo muzoti aiwa vanhu vari pakati andimaona. Saka please very comfortable Rustenburg yacho tizivane, just knowing each other is important. Andimaona, just knowing each other it's very much important. Ingonyora ungonyora wongoya ku inbox kwangu kuti simeli ndiri weRustenburg, we exactly Maggie, and then we plan a date toita ka WhatsApp group ke kungosvika pani patinoitira party kapera todzima chi WhatsApp group ichi, because atidi zvemakuwa chichingopera lunch ichi todzima chi WhatsApp group toita kutozivana, tosangana kupi ku lunch antika, then ndo I'll buy that lunch, vanhu todya lunch tichizivana anditika toparadzana mamwe neumwe achinda kupi kumba kwake kwaanobva, tichitoudzanawo nhamo dzedu, tichichemawo nhamo, tichisimbisana, tichikamfotana tiri pamwe chete ipapo. Chero tikaenda kunandosi chaiko, chero takaenda kuocean basket chaiko, lunch handiti ehe. Saka Rustenburg beggars kana muripo inbox or WhatsApp, ndaona 3 vanyora kuti varipo paRustenburg apa. So guys, 30 minutes famba ine bora. Ende zvakare kune vacharangarigwawo andizivi mu comment section imomu. Kune vacharangarigwa mu comment section wo timu yedu yekunze kwenyika ine program yayo yekuti va recognizewo totangira anzi charity begins at home. Mukati medu mtinana mamawo vachembera vari mukati medu imomu, diaries ne vanhu vakuru guys. This Christmas pane vachava na mama vachatengerwa ma Christmas hamba ne diaries. Kuna na mama vari mu comment section vanhu vakuru from 55 zvichinda mberi vachatengerwawo ma Christmas presents ne ma diary, ma Christmas hampers ne ma diaries. Saka andisati ndaziva kuti ndiva nani vachazoudzwa ne team vari ku WhatsApp group re UK, ndo vane metsi dzacho dzese, ndo vane plan yacho yese. Ini chavo kana vapedza kuronga group kwavo vachazongondipira kuti vazvironga sei, ini ndozongodzoka pano sei mouthpiece ndichikudzai kuti vazvironga sei, because project yavo just to bless you mamwe machembera anenge ari atinawo pano navamwe vechikuru vatinawo pano vanoteverawo nekuva show appreciation yekuti vawanewo hamba yeChristmas yekuti vawane kudlawo. Anditi maona handisi vanenge vari vangani, asi pane vana mama vari pano vacharangarirwa pazvichaitika ipapa. Handizivi kuti vanenge vari vangani, I don't know, ende kuti ndiva nani handizivi. Grace Nyasha, nyora zita rako nekwauri, just write your name and where you are. So guys, ndibatsireiwo kutenda team UK guys nerudo rwakadaro. Just kungoti tinoda kunonga vana mama vechikuru, kana vakasakwana nhamba yavari kuda vachangoonawo kana kuine nherera kana dzimwe chirikadzi dzinongonongwa. Hameno kuti vachashandisa criteria ipi kuti kungonongwa dzimwe chembere kana chirikadzi kana hameno vapiwawo rice nemupunga nesalad cream yekuti vawane kudyawo paChristmas apa. Saka munoda rudo rwakadii? Munoda rudo rwakaita sei? Munhu anogona ngotengera mai vake, mufunge anogona ngotengera hama dzake, but aprefer kuti vanenge vaprefer kuti ivavo vanhu vatisingatozivi toda kungoblessawo. As I always tell you, the more you bless, you are opening your own blessings, not somebody's blessings. It's
those are your own blessings onenge uchi unlocka uchivhura. At least that's the next person. Animaona. So zvinokudzwa zvinotendwa nokuti hakuna vangani vanogona kuzviita, hakuna. Ende chinotinakidza ndechekuti kupa kwavo kunonakidza. Avazhangandiri avaiti noise vanotatundwawo vakanyarara, and you never know kuti ndiva nani. Zvinongozikamwa neadmin team ndio inenge ichiziva kuti ndiva naningi naningi. Isusu povu hatombozivi, tongoziva kuti zvabva kuna na UK uko nekuna na Ireland, pakuti ndiva nani hatizivi. Munoona kupa kwakadaro kune mufaro, kupa kwakadaro kunogamuchirika, ndotovanamatira kuti Mwari dei avazarurira avo 2021 ane chaari kuchema Mwari amudururira amupe, ane chaari kushuvira Mwari amupe, nokuti azvigone kuine vakawanda izvi, azvigone kuine vakawanda. Handizivi kuti ndimai vani vachadyawo, vanga vachichema vachiti ndodya chii paKrismasi, vachapuwawo mupunga wavo, antika vopuwawo kuda nesalad cream kuda nechii, handizivi kuti vafarawo navamwe paKrismasi, handizivi. Kuda chirikadzi yani handizivi. Ivo ndo vanoziva kuti tachasvamisa sekugrupu ravo, vozongondipa feedback. Ini semouthpiece ndongo yanchingokupresenteraiwo pano. Right. Eunice ari kuda kublessa. You're right. Eunice, no problem. Tichanonga mune vanhu vanyora macomments momo. Tichanyora kuvanhu vanonyora macomments. Ndio matichanyora. Ati wati ari kuZimbabwe ka tozongopika anybody ari kuZimbabwe macomments momo. UK team ka, Ireland team ka, ropafadzwai. Take these blessings by fire by force. Take my word by fire by force. You guys are blessed beyond, I don't know. You are blessed beyond. Mwari akuitire zvakanaka. I pray that you must not lack anything in your life. Chauri kushuvira ka Mwari akuitire zvakanaka. Chauri kuchemera kuti Mwari shuwa ndodai but Mwari ngavakurangarire. Take your blessings by fire by force. Grab your blessing by fire by force right now as I speak. Team UK, Team Ireland, munokoshera because maisa mai, pamwe mai mchesa smile omwe mai pamuromo. Mchesa smile shirikadzi imwe pamuromo. Yanga isingazipe kutangira. Saka ndinongotika andizi amashoko angu agona kutauridza zviri mumwoyo mangu. Asika Mwari ndo vanoziva. Ndogara ndichikudza kuti ukaita chakanaka wazviitira. Ukaita chakaipa wazviitira. Ukataura chakaipa pamusoro pomwe munhu wazvitaurira iwewe. Ukataura chakanaka pamusoro pomwe munhu wazvitaurira. Saka ndoda kukuudzai kuti guys, whenever you talk something about somebody, you are not doing it kuti ndoda kuwachisa munhu. No. That person hambofa akadonha nzeve kana donha rurimi, she will still remain the same, kana kuti you will still remain the same. But zvaunoita iwewe, paunonongedza munhu kudai so, that finger, do you know, it's also pointing at you. It's pointing at you. Ukaita zvakanaka wazviitira, ukaita chakaipa wazviitira. Muzive izvozvo. Saka zvamaita izvi izvi madzvara seed yenyu, and we expect kuti Mwari seed iyoyo ngaikure ibereke zvibereko zvatichaona. Kana tikasazviona ibereke zvibereko zvamuchaona imimi kuti takadzvara tavakupa nguva yekukohwa. Thank you very much Team UK, Team Ireland. Handizi kuti vamwe varimo mugroup ndevekupi. Thank you very much. Thank you. And zvakare the other thing, muri busy kunyora yenyu malocation enyu nezita. Malocation nezita. Andichika malocation nezita. Muri busy kunyora. Regai nditende zvakare. Wedubeka inini ndandichitozvifambirawo nhasi. Ndichitoenda kwana ndichitozviindirawo, minding my own business. Mufunge. Ndokubva ndangowana phone call yandifonera. Ini vana vandivazi ndikati iyo 021 muno muCape Town landline asi mudhaira achanza foni yekubasa ndokwangoenda pfungwa dzangu. Ndagamuchira foni iya, hello, ndoti wavari kutaura chirungu chavo chiri perfect fun. Handimaona, are we talking to SIS MELLY diaries? Ndikati speaking. Chachirungu kaichi. Ndikati speaking. Zvikanzi we are coming from ndokanga masita. Miraitoni. Staracho. Takanzi kudai. Miraitoni. Staracho. Nanda tokanga master. All right. Because we are coming from Bush FM. And we are calling from Bush FM.
andika ndikati Bush FM yekupi indiri kuCape Town zvabva zvandinetsa kuti Bush FM kuCape Town ndasikamanani zvikanzi Bush FM yekuno muCape Town muno handimaona saka tinotoriwo papage penyu baba handika tachikumbira kuti tine vakomana maZimbabweans mamwe tinoshanda nawo pano handika isusu totofollowawo andika tichizoudzwa nakomana maZimbabweans aya anzi DJs edu kuti vanoita parikutaura kuti chi saka muri kuitawo zvimwe zvinhu zvatodi zvikutadzwa kuita nevanhu vakawanda tachikumbira kuti mangwana mutishanyire kustudio kwedu inonzi Bush Radio iyoyo Bush FM 89.5 Bush Radio 89.5 FM zvikanzi mutishanyirawo mangwana please takakumirirayo toda kudi kutaura nemi toda kuita interview nemi as diaries munozonda tindizvo heya totorinana roCape Town radio ne vachitotiokerawo vachitotionawo inga mwari zvinhu zvamunongoita zvinoshamisa kwai there's light at the end of the tunnel hanimaona ndikati inga mwari maitei ndikati aiwa zvikanzi mangwana ndiwo naishtaura navapa ndimuri kuona ndivo apa naishtaura navapa afa screenshot mogona kutora henyu kune vaya vari kuna Doubting Thomas asi kuruitwa poster riri kuitiwa kune poster riri kuitwa handitika poster riri kuitwa ndicharipiwa manje ndobva ndazisa poster rachona handimaona saka mangwana ndichanzwa kuti ivo vanenge vachizvitira paFacebook here kuti vanozvitira paika zvizvo zveparedhiyo inde nichingotii mukana ndatanga live kanzi na 3 maskati handika ndabaya live 89.5 ndizvozvo kana ndabaya live ini button guys imi motouyawo ndiye ndakaisa foni yangu apa asi ndirimo mustudio ndichirepresenta imi madiaries inde ndichirepresenta imi saka chero ndakazoporonga haikona kuzondituka ndiri palive muzondituka kana ndadzoka kumba handitika haikona kundituka uri uye don't muzondituka ndadzoka kumba pandinge ndiri paredhiyo apa please musandituke munomirira mondirega mondisapota ndiri kucho ndakavhuna chirungu imi munongoti haleluya Jesus haleluya SIS MELLY nokuti ndinge ndichirepresenta imini handimaona kana ndazodzoka kunoku handimaona kana ndazouya kuno moti SIS MELLY chiregai tichinyaso kukutukai manje muchindiundura hamuzati nikundura muzandajera kunduka ka andichavhunduki kunduka ende handitotyi kunduka ende ndakatoda kuti kunduka ndochinhu chisina kana dhiri because hazvina zvinondichinja hazvina zvazvinombonditadzisa kuvata handimboregi kudla maswitsi angu handikutodlaya nokuti ndaunduka muzondiundurira pano ndakateerera angu ndichiseka muchindiundura handimaona asi uko kumangwanaka mombomira ndopedza andika memuchindisapota ndiriko mangwana pandodzoka kunoku mozodi moti SIS MELLY uyai palive mochinyatsa kundiundura manje ndakadai zvangu muchindiundura zvenyu ndakadai zvangu minista mangwana muchivaundura minista mangwana vari pano handimaona saka ndo zvanongokumbira ndigare ndakumbira handimaona because ndokuziveka madhairi kune vamwe vaya vasiri madhairi chaivo zvatozviwa kuda kuti mangwana anenge akamirira kunondiundurira ikoko saka maadmin mangwana izuva remadhairi ini ndiri kunorepresenta dhari chete saka admin please mukangoona uya anenge vatoripo apa vana sikukuviri nyoka dzinorumira uku neukuku dzinotorwisanisa vanhu mukaona vatokomensa ingotoblokai mangwana zvamangwana blokai nokuti ndoda kuzotukirwa pahome handisi kuda kutukirwa kuno kuSouth Africa kumusha kwavanhu ndoda kuzotukirwa pahome ground muchindituka nichikusekai ende mazano zvandokugona satanika sitana achipupa furo achikushaudha iwe unenge uchisekerera unenge uchichira uchiseka kuti asi mwarika saka wagonei saka waitei saka wawanei saka achivhachiza unenge uchitomuseka satani ndokungomugona handimaona ndokungomugona ikoko satani hakuna imwe wei kungoti satani achiuya museke umushayise mukana handitika umushayise mukana wotofa akone kuseka wozvinyararira woita you go back to mind your own business kwanzi chifuti mangwana woputika zvakakuseka woseka zvako kuti saka ndatadza wototadza zheyo yangu iripo here ndadonha here muromo uripo here zvanditadzisa chii ndatadza wendira mberi nelife yako zvichitodaro ndokungogona satani hakuna imwe way that's the only way yaunokwanisa kodi that's the only way to defeat the devil. Never succumb to the devil. Never succumb to the devil. Because you are not the devil. Munosati nyora guys, nyora mu comment section kuti muzita rako nekwa uri kupi. Nyorai kuti zita rako uri kupi.
nyorai mchinyora kuti zita rako rikupi nyorai. Guys, imi munoti chembere yakaita seni iri kutena 42 ipapa in 2 weeks to come. Kana ndimiwo guys, kana ndimiwo madiaries 42 up in 2 weeks to come. 42 ichembere kai choro kai yaroya asi ndiri chembere anditi ndizvo choro ndikai hure mose makangodzwa hure apa nevasingazi kuti kunoriwa sei makangodzwa kuti muri mahure anditi varo kana uri uroi toto kudla kwedu everyday totongoudziwawo kuti tiri varoi daily saka totongozvigamuchiraka handimaona 42 apa 2 weeks to come ndowanikwa chokwadi ndichirasa hangu unhu wangu chinzi kwai ndakazviita guys. I've done that, been there, done that. Handimaona handina chandakabuda nacho pafair pane chandakabuda nacho kunze kwokungozvita panguva yacho unotongozvirijusa kuzvibvisa chiremerera wega kungofamba uchingosemwa nembwa nekiti kuti ava vanhu havana hunhu vanoshaya saka kungotonyarara soka you become the bigger person. Handimaona the bigger person saka nevana they trust you vanotokutrusta kuti vanenge vakatasa maresponse ka toda kuona kuti vacharesponda sei. Simela tinoda kuona. Ndavhura muromo wangu ndashama vana mai obva vati sizvo takatarisira from munhu anonzi Sisimeli kana kuti muna mai ava vanonzi Sisimeli. Never succumb to the devil. Takudzanga ndazvira kuti uri gwara but sometimes ka kugona mbavha ungoirongera wapedza. Saka guys muri kunyora here mapedza here apa guys mapedza here tiinde kune chimwe chikamu. Saka mangwana 80 what point what ya musakanganwe guys. Kwai musvine chirungu asi nhasi ndotova ndichikrema chirungu guys. Nhasi ndiri kuva ndichikrema chirungu chokuti mangwana pandinoenda pa radio paya ka ndoda ndina magrasi maboniboni ndakapfeka maboniboni guys kuitira kuti kana ndovhuna chirungu handimbonyari guys ndichingovhuna ndirimo mumaboniboni momo haambooni face yangu. Handimaona haambooni face yangu mangwana ndoya nechitotamba yoyo. Handimaona hande ndiri magrasi. Saka guys ka mangwana musakangano kuti mundi support nokuti inini I'm going to represent my real diaries. Ndo andiri kuda kuno represent. Handisi kureva madiary efake aya. Madiary efake ekuti anorumira uko. Uri ndiri kureva madiaries. Madiaries chaiwo anoziva chinonzi diaries. Ndo andiri kuno representa mangwana. Vamwe aiwa you are excused. Vamwe you are excused. Saka ndichirepresenta madiaries. Saka musazondinyanya kundiundura ikoko. Mozondura ndadzoka kuno. Kunoku hanzi patience mangwana here mangwana ndida kunda nelist yangu yemazita guys. Ndoda kukumbira kuti chekutanga ndoda kutanga ndamhorosa vanhu usati wataura zvodotaura nendimbira ndimbomhorosa vanhu ndotanga nekukumhorosa imi asi ugazikwana ndisina kuzorawo zita rako ka mondiregerera because mazita akawandisa apa vanhu tinenge vandotonyatsokuziva kuti madhiari chechawo ndichafamba nemazita guys. Ndichafamba nemazita kuti I'm greeting you in the name of Jesus. Ningi patience taonezvi. I greet you all in the name. Makanda kunamira muche. Ibi. Mangana chimorisa vanhu. Hello precious Tahuni, in the name of Jesus I greet you. Nenchidaro mangwana. Nechikumorisa imose. Na 3 maskati. Vana mama vaningi wangwa. Ndiye ndichitu mangwana siva munatsi I greet you in the name of Jesus ndobvapo enikudiwa I greet you in the name of Jesus ndobvapo futi anditizvoereka kana chitogara yamandzidzisa pano gara yamandzidzisa pano dewa spit it I greet you all in the name of ndizvo ndichimhorisa vanhu kudaro morning hi in the name of God I greet you ndichimhorisa vanhu 3 guys mangwana na 3 Sister FM quite Bush radio hanzi minde makachena zvino panyaya yekuchena pamekapa pa zvamunogara muchindisekera ma-eyebrows. Let's hope mangwana ndichamajuma. Last time ndakamajuma pandakaenda kudina uko ndakamajuma pandakaenda kudina. Let's hope mangwana ndo majuma futi ma-eyebrows apa nokuti ndo pane nyaya pama-eyebrows. Iwe mwanangu ari kuseka ndichitaura nyaya ma-eyebrows ari kufanira kuseka. Let's hope ndichamajuma mangwana ma-eyebrows aya because mogara muchindiundurira nyaya ma-eyebrows. Mangwana ndifanwa kumajuma ukude mangwana ndifanwa kumajuma. Ande juma ma-eyebrows chete mangwana ndiye ndichitoba juma chete
ndotosora takagara ipo papadzisi ndandakangozvishanyira kuno guys ndakagoshanya idzo hembe dzebling bling vedu wenda handistorina ina handina hembe dzebling ndongoriwo nehembe ordinary saka mangwana asi ndikapfeka shoti ndichindako zvakaipa here ndopfeke ichindibatsirawo guys ndichindako ndikapfeka hangu shoti yangu bamshoti zvakaipa aiwa haina bushiri ndibush chete Grace zviunge vachindinterviewa neshona kana vakandiinterviewa neshurungu vane vasingaushona unzodi ndizvozvo miyera soko ndiyoyo 98.6 iyoyo ndiyo mashedzi ndinotoenda nawo guys mashedzi ndendakatodai so ndendakatodai so ndirimo mashedzi ndichitonyatsokurunga chirungu mangwana mire muoni maeyebrows apa ndo pandiri kungotaka kuzesa but hameno guys tichangoona hanzi inonzi bushiri radio aiwa inonzi bushi haina bushiri ndi bush hanzi no short naren okay hanzi b formal zvino ini guys ndandazvishanyira kuno formal ndoiwanepi formal imi guys ndakashanyira kuholiday kunoko ndandakafamba netushoti tokuholiday saka formal ndoiwanepi kuno indoiwanepi formal kunoko ndoiwanepi guys formal inda ndakazvishanyira kunoko hangu ndandakashanya ndichingozvifambira kuno asi mutu ndindo kunotenga nhingikiri dress mangwana imi guys ndichitengera kuenda kuredio here guys ndoiwanepi mari yacho no guys musandidaro imi musandidaro yes edi andina dress racho guys ndandakafamba netushoti andina dress muri kuisa point yangu andina dress randandinaro ndiro ri1 ichi iti randandakauya naro kani munoti kandori kagwishuke dress ndo randandakangofamba naro chiti ndikuindawo zvekupi kuhorodhi akudi kupfekwa zvakati gubvuru kureba kodawo tushoti so kumatorist uku tushoti nechichichichi but sisi grace handisi kumba si grace nezvandopa newari yangu handisi kumba ndakashanya saka handina kuuya nerogwe racho dena ndiri kumba moti zvainetsa here dena ndiri kumba ndaingopfekawo dress rangu rakanaka nana chitupisi changu handine maoutfit kaini maskets nemabhachi kwavo moti kuchechi kwangu ndiri mai vanoremekedza chinobvira ndiri mai vanoremekedza zvisingaiti kuchechi ndaitopfeka outfit yangu yakatofanana yakanaka netopu yangu neblouse rangu kurepresenta diaries cheko ndokunonzi kurepresenta hanomaona zvino ndiri kumaraini ndandakauya kuholiday asi kana totomukira unotsvaka dresi kuseni mupepu kuda ndimukira mupepu sto kana kwaMr Price ndinotsvaga rogwe rakangoti ndopfeka mashopa asi here mashopa ari pawo mamakeup artist handizivi quite wear the one that you are wearing but ndire usiku zveriya nice and ndire usiku riya zvondoripfeka masikati vakati vamubhambe ava vasvika panapa zvinondodi ndere mausiku riya ndandakapfeka reblack riya ndere usiku zvo ndikasvika ndakapfeka zvohwinya masikati handizomakise here okay nice arudza ine zvando afforda sari iyo ndozvando afforda ndiri ziri mupebiro ndozvando afforda ndozvandagena afford hana mari yacho ndozvandagena afford tavi zvakatsiga ndozviri kutodiwa but ndozvandikutaura kuti irori dress randakatopfeka panapa ndikatosumuka deraita ndaingoriwa chavo usiku hanhasi mangwana ndoripfeka ndoripama zvasina kuipa imi ndime muchingoziva kuti takavaona vakadi vakamboripfeka dress rasi vapama havo nokuti havana rimwe spetiti riya rasabhina rakasara kumba rasabhina plus hariiti masikati rinobwinya hariiti saka ndosvangu ndatoda kuna Mr Price mangwana ndikanotsvaka muMr Price anomaona kana mupepu ndofunga kuda ndozvichaita right mapedza here guys hanza machise dress madress anongosiyana chero re50 rand irogwe ririko re50 rand chero 60 rand 70 80 rand 100 rand madress anongosiyana chero re50 rand chero nditoriwana ririko dress anzi pepu bodo vasikana saka munoshora pepu imi masikana musadaro munozati pepu shop ya ndo shop yedu isi vamwe musadaro so vasikana musadaro pepu ndo shop yedu isi vamwe isu pepu store
zvomoshora pepo imika imi inichandakaona panyaya yedress ka panyaya yekupfeka apa pepo kupfeka zvinoenderana nekuti unofitwa sei guys zvoenderana nekuti unofitwa sei guys munoziva kuti ndogona kutenga dress yangu ini madress angu mazhinji neMPEP store ndikatenga dress yangu neMPEP store ndikakupfekera yapa ka nenyaya yekuti ndine zvindevere handimaona ndine zvindevere zvangu ndine zvidakolina zvangu handimaona ndikapfeka dress rinofita handimaona then koita mumwe munhu anonopinda kechi mu-H&M handimaona kana muzara otenga dress rake richidhura zvisingaiti oripfeka ka rinenge risingafiti memwana rechitaungira rakaiswa pamuti saka ndinazoti zvinoenderana nechi ndinazoti zvinoenderana nekufitwa kwomunhu ini guys ameno saka guys mapedza here kunyora zita rako nekwauri mapedza here kune vachangosvika tiri kudawo zita rako nekwauri zita rako nekwauri so that uzoloketwa nasanda kana vachangosvika zita rako nekwauri vachangosvika zita rako nekwauri mucomment section so that vanhu vazodi kwai mhosva aita seko hanzi mhosva manya pano mhosva andibhowa chii chaitika handisi kuzangu zvaitika handisi kuzangu zvaitika I don't know what is happening manyora here mese guys Michelle wangonyora kuti Michelle unonyora zita rako nekwaunogara kuti Midrand Joburg kana kuti Pretoria kana kuti Cape Town kuti chizowana kuti munhu ari padhuze newe kakubati zvino ukangoti Michelle uri wekupiwe unogara ipi unogara ipi nyora kwaunogara nezita rako kwaunozita rako nekwaunogara exactly Michelle Deben very good wapedza zita rako repafacebook zita repafacebook kwete zita reghostika zita repafacebook kuita kuti kana munhu okutumira sanda wako asvika kwauri iwewe Christmas present yako haazonyori ghostika anozoda kuzonyora zita rako chaicho zvino kana ukanyora kuti tongotani mashoko man'ube handiwaona munhu anozotumira chiti man'ube zvikarasika zvinozowanikwepi zvakanzi munhu ochinzi man'ube papo manje ndipo panenge pakuzonetsa alright kana timozongopanana kuseri kwachona mazita enyu chaichaiwo muchazopanana enyu kuseri as long as tangoziva kuti uri papi nepauri chete then totangira ipapo amona zita rako rero repafacebook nekwauri and then totangira ipapo then zvimwe zvomozodzana kuseri kuti ini full name mozopanana kuseri full name yangu ndinhingi surname address mopanana kuseri koko hazvinei nesu izvozvo munongozopananawo kuseri andika munozongopananawo kuseri ikoko right zviripo here zvimwe zvandasirira guys hapana ndofunga ndataura nyaya yekuti team diaspora vane zvavari kugadzirirawo machembere handisizivi kuti machembere acho ndiva nani ndevapi vachazvifambisa sei ini kana ndozongouya ndenda kungotumwa anomaona asi mama Patricia akakwana imi ndenda kuzongotumwa chete ndichingouya kuzokudzai kuti zviri kufambiswa sei anomaona asi dai vaimbobvumirawo kuti vamboyawo vega palive vamboitawo live yacho vachinyatsosanangura zvavanenge varonga zvazvichanditirawo easy asi nami team diaspora munoshayawo one representative yenyuwo yekuti inombobayawo live button iyoya zvamunenge maronga kwamune maronga ikoko yoya yodi yopawo feedback zvino zvanditirawo easy sitongoitawo comment section ndimborasawo musi wendiri mucomment section but anyway tekuzongonzwa nemuti marongei 2 tikataura nyaya yekuti mangwana mondisapotawo please munge muripo kana vasiri kuita panhingikiri yesi BMK uri sei BMK kana vasiri kuita panhingikiri pafacebook ndichabaya live button munenge muchinzwa ndikakumbirisa kuti please no tukaring me kumba kwavamo muzonditukira pano nokuti ina ndisi munhu anokwata-kwata ndinyanyi kuikwata-kwata kumaraini stereki kana ndaendako mondirega ndodzoka kana ndavhuna chirungu chachona mozoya monditukira panapa handiti maona so I think ndizvo zvani tichatuma evangelist Deborah that's fine that's okay that's very much okay mandirerutsira
mandirerutsira. So Evangelist Deborah hanzi ndo vanogona kuita representative yeteam UK vozoya vachitaura pano munenge mandirerutsira zvamunenge maronga kuseri vanongoya pano vodi votaura havo vachitiudzawo kuti zviri kufamba sei. Ini ndiri kucomment section ndichitonzwawo ndichiteererawo because dzimwe dzinenge ari masikireti enyu amunenge muchiita kuseri ikoko. Ini handisi team UK saka zvinoitika kwene handizvizivi. Anomaona hanzi we want something from Australia. Okay, ari kuAustralia ndiani? Ndiwe Martha vari kuda group reAustralia. Yo Australia akando kune mapenzela mukoma masimba zvino mungazotoka chinobuda here mungazotoka chinobuda here. BMK, I miss you very much my friend, my second husband maduve ndiduve ka samanyanga samaita. Zvino vanhu veAustralia group renyu ndoziva kuna sisi Gladys Mutongore handiti koita mazvimumba handitika 2 ivavo ndo vandoziva. Varipo vamwe kuAustralia. Aiwa iCanada. Australia iCanada. Australia vamwe ndivanani? Australia vamwe ndivanani? Okay, mai Roy Australia vakawanda varipo. Alright, ichingonyorei kwamuri. Alright, kana manyora kwamuri ka I think tozongotora mazita yaka topa 1 munhu kuAustralia moita racho group racho ramuri kuda moita group renyu ndokuti muzivanewo. Australia kana muri pengonyora Australia kune Australia mozongopanana tongotora munhu 1 ogadzira group renyu totora vese tompa list yevanhu mompa manhamba moita group renyu iroro. Ru episode hapo anga ari pano padiaries but mazwana haasi paFacebook handisi kumuona. Haasi paFacebook anga ari pano. Masita kunyogwa apa ka zvakaoma. Muti siye moda kundundurisa. Hanzi kuna na Frank. Ndo vari kwa Frank zvino kunobuda chi ikoko. Diaries ine vanhu vakadzikama guys, ine vanhu vane chimiro vazhinji vacho varipo vane chimiro chavo. Havatombowani kwiku zvinhu zvisina nebasa rese izvo handiti. Saka vamwani vasingatombozivi. Hanzi Joburg group Joburg group handizivi. But Joburg group pafair ndakudza ichokwadi. I suggest hangu tika musaite group because guwa racho hamuzorikwanisa. Havendo kana muchizorikwanisa but guwa racho hamuzorikwanisi guys. Munozotenda group rediaries makuita group rechi okay sisi Grace. Okay sisi Grace Edley. Munozotenda group muzorotadza kuri controller group renyiri because Joburg vazhinji vacho munozivana zvekutozivana chaiko. Munopesera makuta dzanyadza azvizobudi. Saka ingoita zvokuti Salom aya ingoita zvokuti mudi mungoita zvinhu zvenyu. Amen. Kana madaitai yenyu asina kuti ndikudzei kuti zvinozonetsa nezvinhu zvemakuwa izvi mangwana group Joburg munozivana. Yes, mukoma mo boys maswera sei happy birthday asindakakuita yangu nezuro ndakakuposta ine zuro mukoma mo boys. Veduwe munomboziva here kuti mukoma boys munhu waMwari yeyu. Veduwe kunodove nevakagara pasi vakatoronga nyaya yavo vakati kwai isusu inina una uyu no Lorraine Mukundu mukoma mo boys kwai Ben 10 wedu toita kuvachinjana naye Mwari kana ndimiwo vanhu yedu vanhu itlai Mwari kunzouku mucharohwa neshamu itlai Mwari muchifambisa zita remunhu waMwari uyu mukoma mo boys men of God vasinei zvakawanda shuwa mukati mukadzi mukuru akaita senchero kuchiwa mada kuti kwai nditehure chero chihure changu chandinoita mungatiwo ndingada kundihurira mukoma mo boys vedu musadaro asikana musadaro vedu we please respect yawo mukoma mo boys avatukani nevanhu chituka ini alright pane kuti mutuke mukoma mo boys ka tuka yenyu ini chituka ini alright tuka ini vese vanotuka mukoma mo boys muchitanze mukoma mo boys vanodana namagold ini totomaziva ndakamatora ma screenshot mago tuka inini demambosana namukoma unokuti inini ndakavaona one day I just saw him once mukoma mo boys
but kutaura kwandakaita navo kanyaya dzavo zhinjika ndedzechechi handizivi kuti pa1 day ronota tatohura navo kupi but tatojaira edu kuti tongoudzwa zvose tunyaya dzise tongodzipiwa tatojaira kuti chese munhu angoda kutaura kuchakati tongochijaira mufungako Grace ufunge vanhu chinongoti izvodai sitajaira indajaira inini ndiri muroi ini nditori hure ini ndinoto zvese hanimaona ndotobhururuka makavata usiku ndikotohura ndichikutorirai varume venyu ini handapasana zvondajaira hanimaona but mukoma moboy akafanana namukoma moboys guys musadaro zvakaipa musadaro please tukai imi wamajaira kutuka ende inini mai ndotori gandanga inini mai nditotuka memi nditotuka madzino memi nditotuka banditi sina kana basa nezvamuri kutotaura because ndeni nditotamba ndotamba ndito busy kuumana ine nditotamba ndotamba ende handitokucheuki ende handisukunyuki ende handisikinyiki dinushu but vana mukoma moboys guys musadaro so muchazvirovesa neshamu nokuda kwezvimwe zvinhu zvamunoita kuna vamwe vanhu asina kana basa nevanhu mukoma moboys has helped a lot of people. Of course, maybe vane mamwe ma-weaknesses ava vanoita even mubusiness ravo mune ma-ups and downs arimo and anowanikwawo mubusiness ravo munomucha even zvakafanana neni hatingatedi mubusiness handika kubusiness rekwangu woku kune maclients antombo yachicomplain kuti guru renyu harina kuibva antimaona chakati tinotoitawo ma-mistakes. We are human beings guys, no one is perfect. We are all tinotoita ma-mistakes tese. We all make mistakes. Ndiani anonzi kwai akanzi mwari vakauya vakamira pa vakati mira yapa mutazo kuti munhu asina kumbotadza ndiani anomira pa chitini ndiri mutsvene ndiani anosumudza ruoko ndiani. Ini ndiri kutaura nyaya mukoma moboys guys, si vanhu ngavasiyana tukai imimi siyanai namukoma boys, siyanai namukoma boys please, siyanai namukoma boys. Makati ndi benteni wedu hazvina kuipa but zvakaipa nokuti hasina mbona chitukana nemunhu guys. Ina handisi kutuka munhu, handisi kutaura kuti chi, asi ndingoti pana mukoma moboys, pana mukoma moboys. And unozati chi zvimwe zvinuka ameno ina hangu handizivi, I don't know, andina hangu handiziva hangu, but kuzoka ndakaita mukoma moboys one day andina mboona chinhu chakaipa chavakataura kana kuti chi, andina chandakamboona ini zvokuti vanhu vazongova nongawo vachiitikwa vazodai vedu way. I don't think it's okay, but anyway, if it suits you guys, you can go ahead. You can go ahead and do that. Right. Saka ndo zvananchitingotaurawo nokuti kune vamwe vanhu unotongofilira umwe munhu kuti guy, but this is hazvisiri izvo. Mukoma moboys vakachemedzwa naSabina gore riya vanga vakuvhuriswa chitunha chemunhu chevanhu kwaivhurai mukati umu tiona hamuna munhu vakange vochivhuriswa shuwa ndo vamukati kwai vanonyenga chembere dzakaita sesu. Ndobotika zvifunga kundoseka Sabina chishungurudza nguva moboys achikwai hamuna chitunha ikofini sina chinhu madhlama ari vhurai imomo vhurai tione vhurai vakapotsa vavhura vakapotsa vavhura kofinira vanhu ndikamanya ndikafura kati musavhure kofini vanhu hazvina basa kuti kwaguna kuti hamuna chamunobva musavhure kofini iro voda kutovhura kuti vangopruvha chete kupruvha kuti mune munhu azokwa moboys vofutika zvakaoma azvo but guys muzotika kumba kwedu kuti takaofa nokuseka so mukoma moboys ndichofonera vaita kufunda sisimbererekai ndingovhura ndikati muchivhura kofini remunhu ravanhu hama zvichena dziri palive apa zoona chitunha chavo chitunha chavo chakuvhugwa palive hamuoni kuti hazvichazoite here. Musavhurere chiko hazvina basa imi chinyarara ignore kudanga chachema kudai vakatozokanseliwa nemurume wangu ndakatozotora foni akataura navo akati moboys business rako uchatosangana nema-attacks. Handi uri mubusiness, ma-attacks achatouya, don't worry. Ndozvitadza kuti uri kusimuka mubusiness. Ukaona business chisumuka usina ma-attacks apana zvauri kuita munin'ina dzikama, don't respond, don't do anything. Musavhure chitunha chavanhu anomaona saka ndovosekwa asi anyway zvakapfurazvo asi ndakamboita nguva ndichiningirira ndichingonetseka nazvo kuti zvinongova moboys basa ravo izvi zvino matax asi ndinoona soti mazano kuda vasimba vavanani hatizivi. Ameno
hanzi uligwara ishuwa nguva yacho ipava zvakaitika here iwe palockdown paya ndakavawira tsitsi kuti kuwa tsitsi chaiko chaiko kuti kuvawira tsitsi chaiko chaiko vachivhurai hamuna chinhu hamuna madlamari vhurai muri kudlamari mina simeli vhurai mutione chitunamo vachida kuvhura saka gaizika isedu tajaira kutukwa zvina basa ini vanongo zvinenge zvichitaurika zvamunotonzwa zvezvo yagaizika zvichitaurika ishuwa vanenge vatosirira zvimwe zvamotova zvezvo ndizvo chaizvo hapana kana chekunyepa asi kuti vanenge vachitosirira zvimwe vachauya nazvo saka garai makaexpecta kuti zvichauya handitika ini ndiri kudaro saka musainya kuvhunduka because chio ndikada kuti nhema kune vanongomanya nazvo kuti kwai taudzwa ichokwadi saka imi chigarai makaziva kuti mukawa kuchinzimele adla munhu kana kuti ahura kana tadai ingotaurai kuti ndinhingirikiri ndizvo chaizvo chaizvo andimona mutotaura kuti exactly wasirira zvimwe kune zvimwe zvautoziva zvawatosirira ndongoti nyaya ipere andimona saka guys tapedza nditi tapedza kune vanga vasipo tatinyorai zita nelocation zita nekwaunogara hansi simeli kwaiso Lucinda makupinda iko zvino Lucinda ndatinyora nhingirikiri zita rako nekwaunogara isusu manje maadminika atori busy kupeya right now tikupeye nemunhu ari kudhuze nekwauri kuitira kuti pasite maproblems etransport saka vanhu vanyore papa isusu manje rabasa redu kutidi tichizoenda kunotsvaga manje kuti uyu ari kuNew Zealand tomupeyawo nemunhu ari kuNew Zealand tozoposta panapa then moita hookup ndainda flosi ndichakukandirai mavhidhiyo ndainda wanda ndamboita live ndiri kwasi kuti bhatiri razodi network inenge yazodzimwa handiwana network yazodzimwa ikokwekuya kuti kupinda museura Mandela network yanga isingasabati saka ndazongoita kutora chiri chivhidhiyo ndakaviga foni asi ndichachiposta panapa tumuone ndichachiposta mavhidhiyo zvachina zvese zvaungadzidzisa kuti muve neinformation muone kuti kudzidza knowledge inoshayiwana anti we share knowledge anomaona kerompofu unonyora kuti kerompofu UK handitika kerompofu UK so that tozokuita ipe maadmin ari busy right now kuti vapeye vanhu kutsaona kuti zvatanga tatanga kuda tiita panapa zvanga zvisingabudi because vanhu vanga vachinyora kuti inini kweini inhingi nanhingi saka yanga isingabudi mailolo unonyora zita rako chairo kwaandika nekwauri then chakutsvagirawo munhu ari kuUSA ndimo vanhu totoda imimi because kune vekuUSA vakawanda but teda kuti ambosanganawo newewo wausingazivani naye varipo hobho panapa vekune naAmerica hobho vana mamomurozvi varipo panapa vana Thelma varipo panapa anditika vakawandisa veMurustenburg tataurirana kuti Rustenburg kuti muchanyora yenyu tokupeyai asi ndati Rustenburg kuinbox kwangu timbozivana seRustenburg tese timboenda kulunch ndati hangu I'll pay for that lunch in personally ndati I'll pay for that lunch Rustenburg kulunch ndo Christmas present yenyu from me kungoti ndikuzive iwo imi mundizivewo because mumwe wenyu unozochike sisime ndakakona mchidarika apa nemota yenyu pandakachika kumhorosai pamumoto funga kuti ndotyisa izvo kana mchiziva munhu ari free spirit sambadika it's me anotoseka nevanhu kugara pasi kudambura nyaya yakuseka kutoti mototi ndosisimerera tichitaura chiseka but the fact is musati mandiziva mimi muchingotya kuti anomaona of which toda kuti tigare pasi timbotaura nyaya tichiseka chitaba bvunza team Cape Town ibvunze team Cape Town yakatoti sisimeli ko ndikati unokona zvandiri wani ndino zvanditori ndakangosvika nekutofita mai mwana nekutonakigwa nekutojaiva nekutopinda mustaira imomo tichitofara majokes sandi makazvionera taingochifarira kiti vanhu ndatanga kuona first time yangu vose vana mhosva yanga iri first day yangu kuvaona asi taisva tikangoklika kudai ka1 nekutofara the following day Sunday nekutomuka tichinanga futi kubeach uko tichindonakigwa tiriko kuita kunge takazivana makore animaona so ndo zvatinoita so guys kana tapedza ka ini ndakuinda ndati mangwana musakangane kundiona ku Bush FM iri muno muCape Town Bush FM yainvite madiaries ku interview vativo vanofollow ndogara chizati pana vanhu vakuru mazvionaka ndikuzati tinotofollowiwa nevamwe vanhu kuti vacomment vaitise but vanenge varipo every program dzatinoita vanenge vachiona kana vakasaona vanenge vari busy vanodzokorodza chete vachitoda kuteerera chichanga chitaura asi kwakune nyaya chichanga chitaurwa vakawandisa varipo vanhu vakuru people of status people of class vazere apa but hauvaoni
unozongoziva kutaura kuti handiri one of the diaries. Imimi tisi vanhu vacho tine tichipo zvedu hatikomendi. Saka hamene kuti namba vaiwanepiwo, hamene zvafamba seiwo, asi vangofona. Saka tenge tiri kuBush FM, exactly Milka. Tenge tiri kuBush FM 89.5 mangwana na 3 maskati. Ndokwa tinenge tiri ikoko 3 maskati. Tichiona utadi ta representer. Ndikakumbira kuti asi mangwana mumbomira kundundura kana ndiri ikoko kwavamoko. Mozondundura radzoka pano. Mozondundura pamusha. Haikuona kwavamo kuti sisimeli mavhuna payadema ukoko munongokuziridza muchingovharidzira ikoko. Kana ndazodzoka ndipo muzoti simeli sentence yaya mati this vanhu kuti da. Hanoona kana ti the. Pamanofunga kuti iti paya sisimeli imi mati shi mozondi correct radi tadzoka pano. Andika ndorudo chaiko koko. Andika hakusi kuda kuoneregwa ndorudo. Hanoona. So guys, kana tapedza kunyora sister kuda kuenda kuita basa redu rekuti tikupay. Thank you very much guys, but inini I'm giving the credit to you guys. Kana kwanzi ma diaries akuna kunzi smeli. Kuchinzi ma diaries kurutaurwa imimi. Messi ndichaita live, zvanichaita mangwana ka. Iyo vachinti interview nenda kabaya live button. Muchiona apa. Ndiri mom studio momo ndozvanichaita. Saka vachinzi ma diaries guys akusikurewa inini. Kurikurewa imimi. Ndimi ma diaries achona. Saka musafunga kuti ukanzi sisimeli diaries makuti sisimeli. Diaries was not going to be here. Deimanga musipo. Diaries was not going to be here. Deimanga musipo. Imimi kuti vazozirecognize diaries is because of you guys. Inini ndingori mna notaurisa, I'm outspoken. And ndingori mna nongotaurisa nongozobaya live button. But diaries shades ndimi. Because munogona kundundura ndoseka hangu. Mondi corrector futi ndoseka hangu. Mangwana modzoka mfuti moya ku inbox mati sisimeli. Amuna kona chi inbox yangu niziro yaifuta sei nima diaries. Ma diaries achiuya kuzomira sisimeli please. And ndikati bo ndorodoro. Anti maona. Saka ma diaries ndimi munofa kutozvipa imi zvisire ma love nema likes because ndimi vanhu vacho. Ndimi ma diaries acho. Zvipeiwo ma love nema likes ndenyu haasi angwini. Ndenyu. Because pasina imimi hapana diaries. And guys regai ndidai so kana varipo vanoda kutanga program dze diaries vari kune dzimwe nzvimbo vedu where I always say this. Facebook is big enough for everyone. Facebook can accommodate everyone. And ini ndiri ku South Africa. Zvimwe zvinoitika ku Zimbabwe kwandiko. Handika kuna Tilda variko. Tildawo avagoni kubatawo South Africa. Handika because vazhinji vanenge vane ma facilities ekuZimbabwe ikoko. Kana uri ko ku London, handitika uruda kubatawo kuto tinongoya chisupporta as long as it's something that is positive we support. Facebook is too big for everyone guys. Handika it will accommodate everyone. Munhu wese. Kana uri ku America, uruda kutanga we still coming as long as it's in a positive way. People they will support. People they'll still come and support. Hanoona. Saka pana zvokuzodanzi wavharigwa panze kana wazodai. Facebook is too big for everyone. Munhu wese tinokwanisa kungoti chingoenda ingawani tinongodhumana mangwana tiri kwa tendezi mangwana tiri kwa mkomadewa mangwana tiri kwani tichimwenda takadaro zvakadaro. As long as battery rako phone yako handitika zvinhu zvako depend nezvo tinongoya to supportawo. Saka please we need more helping hand in Zim. You are there, you want to start your own something, your own platform. Diary. The platform is there. Mukana uripo, platform iripo. Go ahead. People will come and support you. Makambo jinosative and very pan. Most of the majority of the people very uku, do very uku, Vano teveza ma page ese. Vano teveza all over. Saka tino kwana tese. Umogarapa. Tino kwana. Tinotokwana tese tinokwana tinotofara singaiti tichitoona vamwe vanhu vachito muzati chakanaka chinokopiwa ndikatoona umwe achitawo show yake ndikanonongoma notsangu 1 2 papa ndona umwe wachitawo show yake ndonongoma notsangu 1 2 ndoya ndozvikombaira zvinenge zvichitongofaya saizvo tendezi ane page rake ranomboitawo malive anizangu kuti madetsa api toenda kuna tendezi tonoteerera wachitaura nyaya dzake chinzwa kuti ari kudii tichisapota utiriko handika anenge achitokura wachidaro. Handiti mandla utanga ukuita zvinhu zvake tongoenda utunoona
tiriko hanimaona tingori vanhu vamwe vanenge vachingotendera kudaro handimazviona ndozvatinoita. Saka it depends on how you choose to use your phone, your battery and your data. Anditi maona kuti zvinofamba sei. So guys, maita henyu ini ndakwenda maiti naye ingonyora kuti maiti naye onyora kwauri chete tisichakupa munhu chazoposta 3 p.m. SA time. So guys, morrabo anditika morrabo mundinamatirawo guys nekuti ndiri kutya ndiri kupinda ndiri kuwedzera gore rimwe apa pamawiki ari kutevera apa. Saka hana yangu iri kurova ndiri kutya kupinda birthday guys, hana yangu iri kurova. Saka imodi ndipinde ningirikiri. Saka imodi mondinamatirawo kuti ndinyatsopinda birthday muchi zvakanaka because zvongotyisa so unongoona ukuru hwaMwari sekuti exactly. Thank you very much mningina ndiani usandra mandudzo hanzi chakaipa kutukana chete exactly. That's why inini you see me only kuma page andinofarirawo inini personally ari positive. Aiwa unondona ndiriko ndichitokomentawo chaizvo hanimaona. Asi mamwe kuna ndinenge ndinoti uku ndakatiza ndakasera nazvo ndodzokera futi ndotongoti bodo hanimaona because I've been there done that ndakasiya. Hanzi this a group ray Linda Kaseke page rake arisi group page ranoita ma conversations anoita ma talk show so zvatongoita panapa. Saka let's go and support him. Anoita ma talk shows zvatongoita panapa hanimaona ndozvo anongoitawo kwakewo hanimaona zvatongoitawo. But chandoziva one thing atifi takapedza kuita kutora ma topics epano pasi ose akapedzwa nemunhu wani hazviti tindizanenge achibatawo neimwe hanimaona neimwe kona msisimeli vachibatawo neimwe kona handika mhosva achiita muzati nipanonakidza paFacebook mazano vanhu vari kutungora zvinhu zvinyuwani zvakasiyana-siyana so zvongonakidza so hanimaona zvongonakidza. So guys, put me in your prayers. I love you so much. God bless you. Mukaona kandotagwa guys musauye muchinditi SIS MELLY are you okay? Ndinenge nditori boss singaiti papa nditori busy kutsenga machepisi angu kana kutsenga maswits angu ndichozvidlira pana chena ndichoziva. Come and take. Hanimaona apanjene ndeni ndichitori murima dzimungu kana kuti ndine ndichitongoti iri bo hanimaona regai as long as they are satisfied bolato. Saka nditori bo guys. Mimi kantaya pana pangatingoita yedu tongoita zvokufara handika kana maona koko munoona koko modi musiya ikoko zvamunenge maona motutsirawo ikoko kai vanoriya moti takatovabaona vakabata chidzo chemunhu kana tivakabata garo remunhu motutsirawo mokomenda mose ikoko kana tauya pano toitawo zvechi zvapano handitika that way Facebook inonakidza umeona. So guys, bless you. Tubatana mangwana na 3 p.m. African time. Ciao. Ndekupi urunzi kwa itudati hanza I have an opinion hangu guys. Team UK must help Zim asylum seekers. Okay, just food guys. Ma hostel and kurujiko jangi food. To be honest, let's help. Right, let me pin this. Right, Team UK power ya ningirikiri ameno power ya comment iyo ameno consider it guys power ya comment iyo. Team UK hanza have an opinion hangu kuma asylum seekers eku Zimbabwe ari ku UK hanzi food haida kumira zvakanaka even toilet rakuna. Saka guys iyo ndeyenyu ndakusirai kwamuri kuti modi andizivi. I don't know what you are going to do. Andizivi kuti mukuti mo divert here from kumachembere to team nikikiri team refugees kutaurwa idzi kana timoita sei mozongondipa feedback andizivi yawo kuti muchazvironga sei. Saka guy comment iyo please consider it. Yauya neumwe wedu na Sasha Bay please consider it. Vamwe vedu havanganyanyi kutamburawo akawana matishu iwayo nesipo iyoyo vakawandiziva kuti system yachinoshandisa kuti unozvibikira kana unobigwa handizivi akawana sipo iyoyo nemafuta ekuzora nechi munenge matomeka a difference. So thank you very much guys, bless you.